Pink Art Graphics. Whoa! Yeah man, wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Zitani kubiri kwa DJ Spark Zimbabwe ndipa chiviti chini youth chiviti chisina ma side effects atukunzira nyanza kasiyana zinenge zichitika matumana ose enyika yeZimbabwe. Nyanda yana yopana pa guys inye mumfesi anonzi Zakaria Moyana akasungwa nezuva neparks achifamba aine katsoko kanga kaisachi muhomwe. Saka guys chakwatidze ma pictures munhu wacho DJ Sparks wati akwasina kuswera asi before sada kwatidze ma pictures umbo wandinawo mkomana uya anonzi Zakaria. Guys ndangotanga simbisana watanga kusvika pana namuzvara nhasi kuti musabve pana musubscribe because kusubscribe kune ma benefits akuinako. Uyezve guys kana patinge panada kuzomarketerwa music yawo nakumarketerwa ma business awo ngavasase kuchibata manamba dziri pa screen idzo dzinoti 0774 045235 munotibata ipapo right. Nyaya nhasi yakamira so ndipo mukona mufananidzo iri pa screen yemukomana uya angagara pasi ane katsoko kake ndokasungirwa ikoko akutaura iye kuti zvone ane 18 months ainako achifamba nako achiita sei nako but Parks yakati kwete iwe hauna kodzero yekufamba nemutupo wako muhomwe hauna kodzero yekufamba nemutupo wedu ana mukanya muhomwe. Saka guys ndozviri kuitika guys zvandikuudzei kuti vageto youths mamwe akatodhiniwa zvekudaro zvekutofamba nemutupo wavo muhomwe but Parks yaramba yakati no hazvisizvo zvinoitwa so anza kupiwa machi mutongo wake wekufamba nesini iroro. Anyway guys ndonyenga ndinayo. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to subscribe so that anytime Pato upload something brand new unowana notification inosvika kwauri. Guys always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Pink Art Graphics.